buza ndakati vakanyira biza ndipapa ndawinga mushaupi Jaula fakare datera Mungu alikuja kucheneza asi muromo wake alikuja kucheneza inini ndimukupulila sabulu wake manizwa muromo wake audi kuitasei manizwa kozi kudi kuchena kunyepesera kule urula muyamaka une godo une bundu wazukuru Sekuru sinaita agula kuche wazukuru Sekuru uya akachena uyu mwana wake achena mwana ari kusango ararama mwana ari musango ararama wazukuru pamasarirwa napo pachengetedzeiwo pavana vaviri vatatu iwavo vachengetedzi vazukuru ane wani mukomana wani yada wepapi muri kundizi ndode kuti agone kureverera bambo kana anga ari kumusoro kumadziteteguru unobisa hedi tuone kuirira vazukuru tikuwirirani vana amusasarura kuti uya ndiye akanaka iye uye ndiye akanaka kwauri undiudze kuti ndiye akanaka kwauri kapanga ndinganabaiwana mwana mese noisabereki chiku vazukuru ndati nogona kunga vanhu vangani pano baba unogona kusira mwana nhaka yakasvipa uchirerera bamba wako ndiwo kakukugutisa kuti uita gandarama saka unombowanyengerera vazukuru anja mudenge mwana asikakurevererani ngari pachokwadi mwandinzi ndiye mwana waunenge uchishungurudza vazukuru tine zvimwe zvinhu zvinokupa stresi mandinzwaka asi mhaka unenge unai moyo mani kana ukazviziva unorwara uri uchizvirwarisa chakare vazukuru kana uyu mutu ndikakubvunza kwakaucharira iwe uri kuti muchere asi mumushanda mutu mandinzwa mune matombo nematombo nekuti auzoti mutu unonenei ndakobasukutakuya vanodeseni ine matombo isai mshana azinzwa usatume padare rangu wachapa mwanangu waita muduku mwanangu uzizira uroizera lako irori iwe zikama bafirwa chokwadi chene tauro zinzwa
Bana kandi bachoka. Hapana kupelekana kwa unaoenda kana ushidaiso. Bazukuru! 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 Kakunyembela kundida. Kunyembela kudasa kuli wako yaule kuzokutandisa. Kuti ubude munakwa. Mwanangu. Unapesa wangu ni moyo wako. Ngoma ngedumbo. Kuti papata. Kama naye kampani. Wanauya ipapo vakauya kuzoteka mbanje zvinhu zvitatu zimbanje zvitatu mwana akapfuma shuwa kubuda panze ndikautakura ndikokuenda ndikokuendera futi asi mapfupa ndipache bondo iyi ndiyo inomuka ndiyo zvakainokupanduka bazukuru tiri kuenda kwakubi bazukuru wangu pane nyaya dzakatsikwa-tsikwa nekuda kweutungamiri mwana akagwatiwawo bazukuru uku kwakaenda kusikusikana maviga muchuno chete mwana ari kuchena kana iwe ukasakananga uchitida kusivhara uri kunyepa zvinopfuka chete kuda kwemwana hamuchada vana vazukuru uno ndikati mbavha ndiri kubata nai mbavha ndiri kuita sei chawakaba pari chadzuka papi basa reko richapera kuti papi ndenda kubata enda kuona izvesi kugadheni kwake pagadheni kwake chaiko chaiko kuhunyoro mushonga usingadi kupererwa nei nehunyoro vazukuru kana ini ndingada dzakuendako ndiri pano nditume vamwe vanoendako vazukuru ndotuma vamwe keni
wifi wewe nikirikira hapa kamera mimi. Bwana Musa alasa kuru wakano wa Mungu. Bwana guru. Bwana Musa Bwana kabonda huyu. Nikumuda bangu banita. Muja tonora mafumbo ya kanea. Aina tu. Afande oka. Animude. Ngawuse wanachi. Chobani. Usanye berechi. Musachi. Kana una chimbo ya utunga mili. Ya uli baba. Una kusila mwana wako. Musachi nikudiwa na chimbo hivi. Kushika kumbi kumafumbo. Baziguru. Ndabale mada mwana. Basengeni. Handu kutuga handu kushori. Baziguru. Ndingafari kumushori wikeno. Kana kutupa wani opungawa. Wani kana wani ndoba galisi. Wese bide manzenda na rufu ni mabua. Kubaziro kwa kanaka sinuba cheneshi. Madola mangani. Madola mangani bomba lume. Wanipasa ng'ombe. Wanipasa mbuzi. Wanipasa huku. Kwa mtocha hiyo. Baziguru. Wanipasa chi. Baridi. Ngause wana chi. Baridi. Anisimbapa. Baziguru. Muyagava kumagwanuko. Alukutu balizuwacho. Wawe ndi waone. Isama ogoiwe. Azikuru. Pane chakanaka munosona matata. Musha wenyu. Tawenyu musha. Nemo. Baziguru. Seguru. Wakabuda kumanda kwenyu. Nikutadala. Wangu. Mushawa yenyu dai. Wangu. Baziguru. Seguru. Mushawani. Wenu. Don't want us. What am I doing? Baziguru. Seguru. Super yenye. Ita mjitaura utinde zayo. Kimi ya mwofuta. Support independent batch.
Azuguru nakumbiwa mtambo kadigidiki kana njidoka lofanya sei hapo Azuguru Sekuru papi Shaka nani Azuguru Sekuru Shaka nani Ngana mwana tutoshoka kasi. Tutoshoka naye. Ah,